Manhero akanaka muri Zimbabwe tinokutambirai pano paJolas News Online YouTube channel uno musi wechipiri 16 Nyamavhuvhu 2022 apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepa nhau mururimi rwechishona. Pari zvino ndotanga nekukupai nhau iyo inopisa tsitsi zvikuru. Dare raramba chikumbiro chaMary Mubaiwa chekubviswa muusungwa achimirira kutongwa kwake. Chikumbiro chaimbova mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika vaConstantino Chiwenga Mary Mubaiwa chekuti abviswe muusungwa achimirira kutongwa charambwa. Mary Mubaiwa ari kupomerwa mhosva yekuedza kuuraya vaChiwenga panguva yavaiva kuSouth Africa. Topinda mune imwe nhau. Hurumende yeAmerica inokoka vashava kumusangano weUS African Leaders Summit ichisiya vaChiwenga navaMunangagwa. Hurumende yeAmerica inonzi yakakoka gurukota rezvekudyidzana nedzimwe nyika vaFrederick Shava mumusangano weUS Africa Leaders Summit uri kuitwa kubva musi wa13 kusvika 15 Zvita muWashington DC. Mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa nemutevedzeri wavo vaConstantino Chiwenga vakatemerwa zvirango vachipomerwa mhosva yekutyora kodzero dzevanhu nekudaro havana kukokwa kumusangano uyu. Tichienderera mberi nenhau. Mutungamiriri wesangano reZPNU vanodzingwa basa. Regai ndipinde munhau iyi yose. Vana mukoti vanodarika 200 vanoshanda muzvipatara zvehurumende vakangorasikirwa nemabasa mushure mekunge mutungamiriri wesangano reZimbabwe Professional Nurses Union vaRobert Chiduku vadzingwa basa nemusi wemuvhuro 15 Nyamavhuvhu vachipomerwa mhosva yekuita zvibhizimusi revashandi kubasa kwavo. Vana mukoti avo vachamira pamberi pemakomiti anoranga muzvipatara nezvehurumende zvematunhu munyika nguva pfupi iri kutevera nekuda kwekuratidzira uye kusaenda kubasa pasina mvumo. Tichipinda mune imwe nhau. Zimbabwe yoshaya ropa rekupa vanorwara nekuda kwekushaya zvekushandisa pakutora ropa racho. Regai ndikupei nyaya iyi yose. Nyika inonzi yakatarisana nedambudziko rekushaya ropa nekuda kwekushaya zvekushandisa kuritora kubva kune vanoda kupa ropa. Sangano reNational Blood Services Zimbabwe rinobuditsa pachena. Vachitaura nebepanhau reNewsday nezuro mukuru weNBSZ Amai Lucy Marowa vakati kunyange havo vanhu vari kuda kupa ropa hapana zvekushandisa zvakakwana zvakaita semabhegi eropa nemidziyo yekuvheneka ropa. Regai ndipinde imwe nhau. Vanopisa imba yevamwe mbuya vachivapomera huroyi. Munyaya inoshungurudza zvikuru imwe chembere yekuzaka pamwe nevazukuru vayo 10 vari kugara pachena mushure mekunge vagari vemumusha uyu vatsamwa zvikuru ndokupisa imba yavo vachivapomera mhosva yekuvaroya. Mashoko anoti nyaya iyi yakaitika mumusha wevaviri kwaSabhuku Nyakunhuhwa svondo radarika. Zvinonzi chirikiribidi ichi chakatanga mushure mekunge vagari vemumusha uyu vabvunza tsikamutanda uyu aipomera Letwini Chiuka Royi. Regai ndipinde mune imwe nhau. Aimbova MP weZANU-PF anoti muna 2023 vamwe vanhu vezvematongerwo enyika vachatiza munyika. Aimbove nhengo yeZANU-PF mudare reparamende kuChivu South vaKilazivu vanoti sarudzo dzichaitwa muna 2023 dzichashamisa vanhu vakawanda uye vamwe vezvematongerwo enyika vachatiza munyika. Vanoti sarudzo iyi yakasiyana nedzimwe dzakamboitwa muZimbabwe vachiti zvizvarwa zveZimbabwe zvaneta nekunyeperwa nevezvematongerwo enyika. Vazifu vanotiwo shanduko iri kuitika muAfrica yose nedunhu rose. Tichipinda mune imwe nhau. Chirwere chegwirikwiti chinoramba chichipararira nenyika. Hurumende inoti chirwere chegwirikwiti chiri kupararira zvikuru munyika ichiti kusvika pari zvino vanhu 70 vafa nechirwere ichi. Vachimedza vanoti zvinoita sekuti kuungana kwevamwe vatendi vemakareka asingabvumidzi kuti vana vavo vabayiwe nhomba ndiko kuri kukonzera kupararira zvakanyanya kwechirwere ichi. Tichipinda mune imwe nhau. Vamwe mbuya vanonzikwa vachiti vanoda chamisa chete uye zvaMunangagwa vaneta nazvo vave kutsveta pasi. Kana zvikanzi vachamisa vanodiwa nevanhu vazhinji, vanhu vanofunga kuti majaya nemhandara chete ndivo vanomuda sezvo vasina kurwa kana kuona hondo. Asi paodhiyo ino yatichakunzwisai, ambuya vasisisina mazino mumuromo vanoti kunyange vakarwa hondo zvaMunangagwa havachadi. Vachitaura vanoti
ndofamba navachamisa nokuti ndo vandinotoda vachamisa izvi ndateta izvi ava munangangu nokuti ndakarova hondo mwanangu 1980 nanhasi vana vangu vakatofa hapana chandakambowana handinoona nababa voko vangu vakambofa tikambosungwa muna 2003 tasungiswa nagambe nenyaya yemdc yatsangira achiko tikanogara mumasales nemhuri yangu 2003 tikazofaindigwa nani nagonese nanjovu naChris Njovu tikabuda nanhasi ndiri mairi MDC kubva nhankire vaingova vose natsvangirai nachamisa saka ndirimo nanhasi handichinji pati handichinji chechi ndopinda kuroma handichinji kuroma ndopinda 1 chamisa handichinji ndoramba ndiri paim old woman yekudendire kune imwe ndiri kubatira munangagwa but I won't change nzara ndafa ndotengesa gumbo rinogwadza iri saona rakadai ndinokamhina ndichinda kuindastiri hapana usingandizivi ndotengesa ini ndichimukana 5 o'clock ndoendamuka kunotengesa asi ndinofanira kunge ndakarara zvoitwa kune dzimwe nzvimbo South Africa machembera anopuwa neharagwa Botswana Mozambique Zambia vanopiwa chikafu machembere muno hapana unozviziva kana unongoti hapeno mafuta adhura ndichimatenga mafuta ini 400 and something musi ndakapinda matm upu kuchikosta 1000 10 kg ndakazvikona ndakabvamo mwanangu ngamurega atonge mukomana ngapinde vamanga makateerera ndemumwe musigiri mukuru webato retriple C avo vanova mbuya vachembera zvavo. Tochifambira mberi nenhau dzedu, mutambi wecricket anobhadhariswa faindi ye30,000. Mutongi wedare remajistrate muHarare atengera chizvarwa cheZimbabwe Tarisai Kenneth Musakanda mhosva yekuponda pasina chikonzero ndokumubhadharisa faindi ye30,000. Musakanda ane makore 27 okuberekwa akapinda mutsaona yemotokari iyo yakazourayisa aimbove mutambi wetenesi Gwinyai Chungoka kwekutanga kwegore rino. Topinda munhau dzekunze kwenyika yeZimbabwe. Mutauriri weZDA muSouth Africa anoti vakaremara vakakutyira upenyu hwavo mushure mekutyisidzirwa nesangano reOperation Dudula. Regai ndipinde munhau iyi yose. Mutauriri wesangano reZimbabweans with the Disability Associations in South Africa vaLazarus Chinara avo vasingaoni vanoti vakaremara muSouth Africa vachibva kune dzimwe nyika vakakutyira upenyu hwavo sezvo vari kutumirwa tsamba dzekushungurudzwa kuti vabve pavanogara nesangano reOperation Dudula. VeOperation Dudula zvizvarwa zveSouth Africa zvinopomerwa mhosva dzekutyora kodzero dzezvizvarwa zveZimbabwe nezvedzimwe nyika zviri munyika iyi. Neimwe nyaya tiri munyika yeSouth Africa zvakare, chimwe chizvarwa cheZimbabwe chinopfurwa nepfuti. Mumwe murume ari chizvarwa cheZimbabwe ane makore 35 ekuberekwa akapfurwa nepfuti akafa nemapurisa ekuSouth Africa nguva pfupi yadarika mushure mekunge apwanya chitoro cheChalamba Shopping Center mudunhu reLimpopo. Munyaradzi Mambowa uyo aigara kunze kwenyika zvisiri pamutemo akawanikwa ari mukati mechitoro Mambakwedza nemuridzi wechitoro ichi uyo akabva azivisa mapurisa. Tichipinda muneimwe nhau, dari zvino takabata nyika yeKenya. VaDaniel Musyoka vanowanikwa vakafa. Regai ndikupei nhau iyi yose. Independent Electoral and Boundaries Commission returning for Mbakasi East constituency. VaDaniel Umbolu Musoyanyika avo vakashayikwa vari pabasa muNairobi nemusi wechitatu teNyamavhuvhu 2022 vawanikwa vakafa. Mutumbi wemukuru weIndependent Electoral and Boundaries Commission VaDaniel Musoyaka vawanikwa kuKajiado. Ruto akati mutumbi uyu wakanga usina kusimira asi mbatya dzechirume tracksuit dzakawanikwa kumucheto kwebani paiva nezviratidzo zvekurwa uye kurwisana pamutumbi uyu zvinoratidza kuti munhu akaita zvekuurayiwa.
tinoti kuverengwa kwenhau dzanga dzichipisa muzuva ranhasi kunoperera pano. Ndini wenyu Makoti, ndanga ndichikukupai nhau dzinodakadza. Vanoda kugara vachinzwa chirongwa ichi munogona kutibata paYouTube channel yedu mosubscribe ipapo. Subscription yenyu inotipa samanyemwe zvokuti mukasubscribe zvinoita kuti tisaneta. Musakanganwa zvakare kuti tine gurupu redu reWhatsApp rakapenga rinonakidza kudarika zvamunofunga. Namba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Tinoti chisarai nomufaro, tobatana mangwana.